The China-Africa Summit is now over. Chokwadi chezongobuda pachena tonoti aiwa vakomana vanozoti vanenge vachinzi ndovari loyal to the regime kana the government vakuexposa expenditures akanoshandisiwa pathis summit. Vanyasoona kuti aiwa nyika yeZimbabwe is struggling kuisa the food on the table. Vanhu vari kutambura kurama nyika yeZimbabwe, but you know what, these allies, they're enjoying their lives. Sambira mashuka mudanyuka pana vanhu subscribe like go turn on the bell icon. Tipinda papeji rema-children of Zimbabwe War Veterans Association rekozwa vamozoti ndo vakomana vakajamuka these days. Vanobuda vanyora vachiti vanoposta this picture amuri kuona iro amuri kuona mapictures aya vanyora vachiti you went to China, over 100 delegates including security details. Each one of them was getting $2,000 per day, allowance for 2 weeks, all coming from taxpayers' money. Apa chabuda hapana. Zimbabwe is in a real mess. Misplaced priorities. #2030 is a daydream. Domashika nobuda tokona kumune kozoti yes panapa parikubuda kuti aiwa vakomana vakaenda vaisvika kana 100 but vese vachipiwa allowances amukona kuti anzi $2,000 per day, and then vakanospenda 2 weeks ago vachicalculate mbona kuti aiwa imari yakawanda sei. Vari vachiti aiwa misplaced priorities kuti aiwa we prioritize zvinhu zvakasiyana, and then at the end of the day vaenda ikoko kwakune maopportunity einvestment. Ndono nyika yeZimbabwe vangana mainvestments akaita sei mune mapower crisis anoda kuadresiwa, mune water crisis anoda kuadresiwa. Unoona kuti mahospitals hamuna equipment, vanongoenda vakabata maoko vodzoka vakabata maoko. Panoona mamwe maleaders vaita sana akaende chilema vatinoadresa nawo electricity vakatopuwa mari vanototi vakutotangira papi. Tudze mafungiro enyu mutikudipa pamusoro pechitiko ichi. Mina komese kuchimedu sana subscribe or like and turn on the bell icon.